nesondo rimwe chete kuna amai vakatanga kurutsa vari kwezvikuru vadzidzo dzavo nenhumbu vari kufuwa vane maazi izvakutigara zvivezvi mukadzi akamira aiira paindwe nemasimba kumashure kwangu kune varume vakuru vanoita sei saka chekutanga pano patanga kutsidirwa Yeah.
Information technology and publicity all over the world. Help me to receive the man of God, Baba Mutumwa. Am I those other husband? Walukumufu, my Ragawia, those are Mushamafua, Nemkomo, Okwa my Guru, Shaka, Tishametina Omnomi Kapomazua, Jote Namitabu Gamshirai, Panapa. Tina Baba Mutungamiriri Baba CC Central Committee CCM Central Committee Member Baba Zenyika Namai Kamushireo Baba Zenyika Namai Kana Amai Muripano Jokumbira Kutimusumuke Panapa Dijaita Deliverance Yehu visa mama pera magaya na kune vamwe vapostori vandirikuona vakaenda zvidhavo zvandirikuona zvakachidya zvazaro makomba gospel yamakaya diki kumusha mama jara kubikira mukarapati zvandichaita panapa ndakutokukanyira zvinhu zvenyu zvazvatosi wozi pano hapatakurwe zvinhu ukadzokera nazvo kumusha viewers all over the world wherever you are. Doesn't matter you are in Nigeria. Doesn't matter you are in Ghana. Doesn't matter you are in Israel. We've got our children, our congregate in Israel today, in Tel Aviv, they are watching. In Poland, they are watching. Belarus in Europe, they are watching. In Russia, they are watching. Doctors who are learning medicine in Russia, I know you're watching. May our good Lord and the Good Shepherd, Jesus and Christ, continue to open your minds that when you come back to your country, you be the saver of our people. Hallelujah. Wherever you are in Mozambique, wherever you are in South Africa, wherever you are in Botswana, wherever you are in Namibia, yes, today this prayer is going to be one of the best prayers
powerful prayers than ever before, before we enter 2025. Now, today I'm not going to mention E name, but we are not done, we are not done, we are not done. You love the Panapa, Disha Namat, Pamweche, Pano Disha Namata, Pamweche, Nabindro Jusa, an apostle, Pano Patiri. I think Dr. Ryo, where are you, Mama? Sungai, Mama. Warene Maoko, Dr. Ryo. A very powerful lady, not a woman. A very powerful lady. Responsible for our Mutumwa St. John group of schools, colleges, and universities. If we started from there, it means here where I'm standing, it is a development. I did not go to New Zealand, this is not development. I did not go to Canada, this is not development. I did not go to South Africa, this is not development. Wherever Katanashika, Karashika, development, Yamtuma, St. John. Hallelujah. Thank you very much, madam. Madam Zari, Murerwa, responsible for our agriculture. Are you here? Are you there? Madam Murerwa, Madam Zari Murerwa, if you are there, if you are not there, God bless you in abundance wherever you are. I know you might be home sick and you're watching us from our TV St. John station and our Facebook page, our YouTube page. Thank you very much. I know your contribution, I know whatever you are doing. Ambassador, come on, son. Ambassador, Rose Yabuti, Ite, Rose Antumuma, Kanechika, Cherufu, Rose Yabuka, Cherufu. But when I don't know where my job is, when we are told, when we come out, what media is there? Yeah, what? You don't have to go to the hospital. So I have to go to the hospital. But I want to go to the hospital. You know, that I have to go to the hospital. You have to go to the hospital. Ambassador, I need to find out in there. Amen. Rabot in there, Bushkawafa. Not yet. Amen. Nati, Garabajida Zen. Bushkaida Zen. Akapama Jura. Where's the Papa Baraba? I don't know where it was on. Nakato Mbereka. Makumwari mbunze maobari mbunze ano torumbelewe reka nimi mbire rukono wakaru chivu wakwenda nita olele jibeleke maria baba nyarara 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 kutu zile kutu shatiku ita panapa apanga mapapu kana wakata panapa. Amai, Nimbireo Nibereke Maria. Amai, I'm so good for a man who won't bet this year. Nibereke Maria. You get two pairs of my cousin, Maria. Gibege Maria, Gibege Maria, Gibege Maria, Gibege Maria, Maria.
Maria, Jiberete, Maria. Shada kuita ini, uinamisa mbele munga, kara ari kumu, ndaka mbeleka. Anjina mwana wangine sambele, ubayi wanuko kwenye wa silipano, we have got a small congregation today, yes. But kana, uji, prescribe kuna jeso, uchina mata jeso, uli miimba ya johano we mtaki. Akawande kwa pachichwa cha Patmos, akakweko mofu nukula pesana nguro. You are safe, you are protected, and you are secure. Zwanda Peter, pane mumutu wanda rataora nao. Amenu ndegu Peter, au pata muti yoso. Tikati muti, yochaipa maripoti ese. Manu ese, woka pa maripoti wakafa muti yoso. What's why in that one? What's up with our band to receive? Where in that one? What's up with our band to receive? Garabai? Garabai Jimbo? Could you check it again? Garabai Jimbo? Sit on a position that the Holy Spirit and the angel comes. You'll be found on that position. Thank you, Jesus. Sakazanabi Dainese Nese. Could you move my check it again? Yozi yadakuita yadakukumbira ma ya ndiri kutaura ndabisa ngrozi pamukati wake amai burugudi amai uyamira pama ndabisa ngrozi chachengeta murumo yes ya that one yes. Imba masimba mani. Hey! Imba kani masimba mani. Kakuronge zangoni. Ino karaba mkazu kicheke temurumoni. Baba. Baba! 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 Wakomana, I'm not going to see them, man. What okay, Wakomana, we see that Makatakura, Makatakura, man. Makatakura, man. Baba. Grozi ya maona ya shika kwa namae yeku pita kwa chimura kupita malari yo grozi ya cheke ka murumo hana murumo ya amu denda grozi ya taura kwa namae wakarara kana haka wakaura wakara wakamuka wakataura usasote mkazi ya mnyeba amen amen amen. Amai, rukut bagi kuorang kita mas SCTC was apa? Pada biru, nongka dan otot ini dino fama di seram zira. Ya baru mau kuar kita kui, kuma panjir kufa. Today is your day. Uja papano uyeliwe simba rose mabonza umiri mabonza. My father, thank you Jesus. Parutu mwalisa uwate kati mwina zain. Kiku mwalisa authority, kiku mwalisa power. Hallelujah. Yeah. Oh. Yeah. Oh. Yeah. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Information technology and publicity.
We are now releasing a power to those who have never experienced the Holy Spirit. Kana usina kubvira wambonambira kuti mwamuchenerera uchibata munhu unobata sei. Saka nhasi tirikubatanidza Pentecost, tirikubatanidza pfuma power. Zvokuti anodzokera kumba unodzokera une rimwe simba. Iroro simba rapinda mamuriro mavaro. Rabbi. Mudhuri wejeriko mwari unoravira vanhu itai chinhu mheremhere pano panofanira kuimbwa namasimba munhu wese paakagara kuchiimba munhu wese anofanira kucontributa ndokuti chinhu ichi chipinde mauri wokuti vakokana vanokukanuka iye zvino simba rakufa panaro harisiri kuti ava havasimuprofita aiwa zviri kutaura zviri mamuri tinozvikurisa vanhu vaida sei vakazara tikonfemu unotaura nei amen. Director for IGP Dr. Tembo, where are you? Thank you very much Dr. Marabute Zakanaka. Madam Tembo, be the secretary. All women's court are very good. Sumgaya Mai. My rapid days are not at a poor Makumbo, but I am Pata Mai. Panava, director for St Mabhiza Foundation and Mutumwa St John Foundation Trust. Where are you, son? Where are you? Vem tende a vergonha. Bruno. Eu mirava. Vai lá, vai no Congo, tá o Ronzi, eu já estou falando com ele, eu quero saber se o Buca, eu não sou nosso, né? Mira. É o que não me lembro, o que eu não estou no mundo, não estou para ser o. Hope za makarota dzinotaura kuti pauri pane simba rokuti munhu muka ufambe tofamba pane simba rinotaura kuti unokwanisa kuita mabasa nekuti panapo pakaita muprofita anoita mabasa anopfuura ndipo nabhishopu wechechine hapana negodo nazvo ingirozi dzemusen john dziri kubva kupi kudenga kwakabva sen john saka kana mamuma mamma gore enyu matunhu enyu handini kunzwa kuri handotini ndini muprofita mukuru bhoza hamusati masvika levo yekunza muprofita mukuru uchingori vanhu vane mukaka pachii vada kubetserwa kubva mukudya porici kuti musvike pakuti mudye sadza pauro anoti ndakakupai mukaka nekuti ndakaona kuti hamusati mamira mai no because we are now transferred. We have been now elevated to another level. We are now riding this ladder to another level, our second dimension. Maybe there's another man who tell you what the third dimension. But one of us ready. You know those silver man. Hallelujah. Yes, anobuda pano mamhepo musatambe zvenyari anobuda because muno matiri munoyera viewers all over the world we still are in the process of our prayer the prayer of 2024 thank you very much Father batai baba ava padumbu ravo unovabata pamusana unovabata mapendekete avo batai nderoko rumwe chete padumbu ravo pamusana pavo pachikwava pavo mapendekete avo ngoni dzatosvika idzo ndedzi
Asadambo tuona mbonizo. Nyuani iwe. Baba. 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 Ya. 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 Kao. Yeah. Siyahalaro. Hey. Nasi tunukusita mashigrede ka ESM. Asinabasa wakuri ya pauche. Nasi unofamba nika. We are not demonstrating power and the power. Vanu asato mbo bata ima mchendu wata usaka la nasi. Kana wani yetera. Kutini nipo ufida. Muna makawata muda le masikiro. Waneta zembe ya. Hallelujah. May God. May God. May God. May God. May God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Saka tswa pa uri kuti uchengete. Yakana. Mwana kutara kuti pavanhu ari apa. Pavanhu ari apa. Pane. Thank you, Lord.
you, Jesus. Our global congregants, wherever you are, may this day be declared a spiritual day to receive the power to enter another level. In the mighty name of Jesus. Am I? Am I? Am I? Take it! Take this one now! Take it! Stand up, I want to see you. Thank you very much, Warere Umaoko, Madam Kandi, Baba Kandi, Director Baba Mariga, wherever you are, the Sweetwater Boy. Right, thank you, Mama Rupane Rarora. Thank you very much, Warere Umaoko, Director Mariga for IGP. I know you are very busy now. Director Lutumba, where are you? Thank you, Jesus. My Lutumba Sumukai Tukone Amai. Vakats, Vema directors, Vano Tender, Varuma Utenda, Yumineta Pasaraman, Marga Kutri Saranaka. Thank you. May today our wonderful God reach every struggling, thirsting, hungry soul. Hallelujah. Hallelujah. Honorable Minister Maturura for Prosperity, thank you. Amai vari kupi sumukai amai ndikone. Thank you. Sumukai amai ndikone, where are you? Thank you, God bless you.
Thank you very much, Mama Karepa. Simara Vitresha Ganaka. Panapa, Tinemunu Amari, Panapa, Senior National Leader, Baba. Baba, where are you? Subzero, where you are, Noko, where you are, Mama Maoko. Baba Mukwepe, where are you? From all the way from South Africa, thank you. Rwela ewa na baba na namae wakafamba maoko chitende maruwe mbiko ne chitende rame zandura kuita panapa pageta hapo vandu wakarampa wachifamba mafambira kadaro mcha urero wa mke uro mwepo zipari mbete kucharika kunova nengrozi kana watenda kawapo waendira atu za chosu waza zoto wa mwafuti vandu wese wanewe tinoda kuita nunde tunde pano. Mutsigame. Urofisa pano akane wetu. Wali kumbotaro na wetu yobinawe wetu rungo papuki. Ndanani roma ya waka wanda sebu tundi nese kundi frustrate baza na wapu. Hallelujah. Thank you Jesus. Sumukai jose gati sumukai. Ngati gare pasi. Ngati tumuge. Ngati gare pasi. Ngati sumuge. Garai pasi. Sumukai. Garai pasi. Amai, kibone renga ripinde muno. Amupinde umu. Panimangu anjiki simu kaya karaye pasi. Ndashika kukondela suwezi ito. Ambeno sabino maseta na waezo. Amai simu kaya. Ile chandi kutangana nacho kushika chapa. Karaye pasi simu kaya karaye pasi simu kaya. Karai pasa amai. Amai sumukai. Amai sumukai. Karai pasa amai. Sumukai amai karai pasi. Amai karai pasi. Amai karai pasi. Amai sumukai amai. Amai karai pasi. Amai sumukai amai. Amai karai pasi. Wole ngwani takubata pamuya mai. Ah! Usabata munu. Don't touch. That is don't touch anyone. Don't touch. Botswana, Baba Zifosho, National Leader Baba. Yes, thank you very much, Warere Maoko. Madam Masiki, National Chi, Namibia Chi, South Africa Chi,
You are Zimbabwean. Amen. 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 Mwana uyu vanomuziva vekupfungwe akazvarwa mudunhu remashisi ari chirema asingafambe achishandiswa nemunhu wekumusha kwavo. Saka zvatakaita isusu takanozuva gona iri mudura ndopatarikutumidzira kumuridzi waro varabaya muridzi waro musi waro akauraya muridzi waro ndomusi waakapona pano. Saka panapa unosandana zvidhoma zvitosvara ma300 pana zvakaya pana vanhu vekuchechi amai zvada kuita zvinonetsa muri kunosvika muchifa bcause matambiro area isiriyo area mai yamatambiro ai hakutambirwa kuna kuti kunetibwa kuno ungatoudzwa nezvinhu mama shondoye makaenda kumushimitatu ukatishiya ezvinezvi mamafuti maakuenda kuti kumatumba muchitishiya muti tinobikwa nanshaja shaja hatidi nemunya amai vakadika handei tese vanavo vano munotsva pamwe chetezvi zvenyu. Amen. Vanarekuembi murenyu yagwamushirai nevarume vamafamba navo vagara varume vomose vamufamba navo kombonokani zvakanaka pane rimwe simba rinoga kufamba nemamuri rikatotanga kumanifesta already magara muri millionaire vanozeera pana kuti muri millionaire asingatore picha akamira pamota millionaire asingabude pafesta akataura ndine mari anotaura kuti ina invest in the people of my constituency. Ndosaka tizokubatsirai kaizvo kuti isusu tinorega kubatsira sei kana MP ataura kuti ndinofara ndinotenda MP svondo iyi yakatangira muconstituency menyu kana tashanda tese takudhikira kuti iri pandaenda iri 2050 ndeichiripo unaribo mune muripo vakainayo mune muripo rini iriri 2050 ndeichiripo mune muripo rini aonaribo hazvisungise ndezvokuchechi ndiri mwana wamutumwa St John. Zvanaka izvonareko nekuti 2050 ndechiripo imi futi 2050 mufanira kunge muchiripo pano nhasi vachafamba mweya worugare iye zvino ndanzizvo nditende nekukwazisa mutungamiriri wedu baba national leader Chirairo all the way from Australia. Where are you my where are you thanks vavarere mako muvagamushire vamwe vese vane nzvimbo dzavanosenza mukereke ino nekwavanoshanda vari pana handigoni kuramba ndichienderera mberi maona andine varume vaviri vatafamba navo vabva protocol endai munotidaidzira varume vaviri vabva kujohani masowe vane tsananguro dzesangano rino ngatirove maoko vachiuya protocol ndirinzire vaenza vauye pano tinzwe tsananguro dzavaita sei handigone kuramba ndakabata vatumwa vari mavari ngavachisununguka vagamushirei ngavai vose nababa vaperekedza mwari
a man of God. Vano atituke masangano akatangira kuno kumusha. Akatangira ikoko rakauraya nambuya nyanda anasoruka gui pano pamiri panama. Hallelujah. Jafira ipapo gozi varikwaruta akataumbo katumira rimwe simba uondo umboke ipapa. Amen. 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 Thank you, Solomon Kaporoma. Thank you, my son. Thank you very much. This prayer is a prayer, a seed that is going to be sown in your veins, that is going to take another distance into another dimension. So be very prepared to receive the power and receive everything that God is going to give you. Wakagara ipapo akangozvikota kuti Mwari ndirangarireiwo. Ai vatarisa mama, tarisa baba kana iwe. Vanotatsikwa nevanhu vakuru. Tinoda kuvarovera maoko vasati vatombotanga kana kuchava. Kosumuka tese kamwe chekuratidza kuti sungukai munhu waMwari, ngirozi yaMwari ngaitaure nesu. Sezvayakakupai ichitaura. Amen. Garai pasi onarikome everybody, garai chiri pasi. Notenda. Woteresesa. Tinotenda. Amen. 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 Tinofara. Notenda. Amen. Tinoremekedza zvigaro zvese kubva kumusoro kusvika kuchidiki kuva pano chinangwa chaMwari uye Mwari vatendera. Amen. Ndiri pamberi penyu ndinonzi Baba Astrology. Ndinonamatira kuHarare mudunhu rechitungwiza. Amen. Ndauya pano ndine mukoma wangu panyama nepamweya. Amen. Vane mazwi muchidimbu ndisati ndavanongedzera ndichakumbira kuimba kudiki chete. Amen. Gore jena titungamire yapuona mambo. Gore jena titungamire yapuona mambo. Gore jena titungamire yapuona mambo. Oh,
Rufaro kwa muri. Aleluya. Dino tenda njizozo mibano atema. Dino yaunga na St John. Aleluya. Dichata nangura mazwi mashoma andaka shushwa shushwa nengoni ndigere. Paka dipe musha wandino na matira. Aleluya. Njizozo andina mate musha uno asi baba wandituma za chose. Aleluya. Mungu iwe chete chanda farida nekuzidza kumweya. Wakana mata musha uno wasina kurota ndinoti makuru kutu. Inini nichana mata nekuti ndaona zvemu St John kumweya. Ndichina mata muchinjiko wandinona mata. Dakaratizwa paita chimisikidzo chengamera. Asi ngamera iyi yaibva Mabhizuwa. Dakaona yanga yakaiswa jira yeruvara rwedenga. Munguva imwe chete ndakacherechedza ndikaona ranga akatasva nemurume wandakaona. Asi murume uyu ndakamuona achibuda mupfumbamwe. Asi mukunodzika kwanga achida mupfumbamwe achidzika pasi. Ndikaona paita misikidzo yekusimuka seguruva sezvinoita kana helikopta ichinomhara. Asi nguva yakadzika ngamera ichinomhara ndikaona vanhu vese vachimhanyira mungamera. Asi ndakaona murume weSt John anova ndiye mutungamiri wanga wakatasva ngamera. Mambo wekudenga ndakanamata baba zviri kureva pakati peimba yavanhu vatema. Baba akandichitarisa uone chamira pakati pekunamata. Nyika yose kuona paita guruva vanhu vose vachimhanyira pakati pengamera vanonamata nevasinganamati. Baba akandidzidza akati enda unotaurira nyika kuti nyika yose ichatevera muchinjiko weSt John. Nguva imwe chete zuva rinotevera ndakaratidzwa paita chigaro chichena. Asi chigaro chichena changotinge dombo. Asi dombo ranga rakamira segoridhe. Ndikaona murume wanga akagara pamusoro pedombo regoridhe. Ndikaona anga ari mutumwa anga akagarapo. Munguva imwe chete ndakaona angakomberedzwa nevana vacheche. Asi ndakaona bepajena richibva Mabhizuwa. Ndikaona richidonheya pakati pepako chichanza chemutungamiri. Asi kune vanhu vandaona varume vamira vasina kubvuta bepajena. Munguva imwe chete ndikaona bepa risingabvutike. Zviri kutaura iko pakati pemusha uno. Zviri kutaura kuti ndizvozvo vanhu vachanamata. Hakuna achagona kupasa muchinjiko weSt John. Beyond the majesty. Haideite Yakobe. Senda guo majari vainaste. Spirit of the Gerimo. Beyond the majesty. Sound of the mission. Greater, greater stay. Beyond the next step. One holy kayo. Sound of the chariot. Beyond the next step. One holy chariot. Sound of the chariot. Enzu Yakobe. Beyond the next sense. Sahanda Mwana. Beyond the child. Sanda the child. Beyond the medicine. Sanda Kuroko. Beyond the next sense. Orijena tutunga mirine. Gabiro na mambo. Orijena tutunga mirine. Gabiro na mambo. Beyond the
Chenda mdenga muna baba hizo zokuta kana kusada asipasire denga richatumba nesevi joni mambo wati likupure chakanaka chandaka wana giri kule kule hakina kuru wa godo besha anje sema na mdiki hasindaka kuma kutumika mungu wa imwechete saka hakina kuya kuru hasindawa ya kunosia mazwe ya kanaka saka ini chipo ndachua wana nishachina macha mungu wana Samara kuda kwa mambo kwa itwa na jeso yeye pachake. Saka makoro koto kune wangu tenda izvere mtumwa. Makoro koto doa chakombole kwa mangwana. Saka ndawu ya usokuwa umwa nisaru uchete paka kipa musha uno. Zishiso kara madri nukudara musha uno samara murufuru wangu. Hidi baba asha dirisha sope kwa nese nitori mangwana. Hivyo ndio kutawala pake miyandene uchukwa kota paka tipe mchumbi wangu. Baba watu ndiye tanise chishoma. Nazidisa peze le kutawala kwe masimba ya wakuru. Nazidishu peze sema na mcheche. Zama na kunda kwa umari baba kwa itwa. Sala dino kumbi na chete baba aspeloji. Semunu mapele keza ngoni kuya musha unu. Mutawala chete maswengo ya madiki niki chete. Chipo chete enga wanu wako wewe kukona ndaona wanu wako mbole wa osi. Ginote enda. Zani joni jigoro ya jigoro chemea. Zani joni jigoro ya jigoro chemea. Zani joni Parare umambo, njewero.
Showers on every individual and every bone be changed to become a bone, a flesh, and a power that will take you to another level. Thank you, Jesus. Jamaona Vabati Vanotaona Nengoni Achirira Nengoni Zarati Zahuti Mashokoya Adam Shirwa Kureauti Deji Ati Garetese Inina Andiwa Zive Kumbakawa Andiku Zive Iwo kumba kwamba hawandi zive hatizati tambo mwa trimitese asi wakuzai nguwa yanga chitau wapana kwa oba silver grace nguwa yanga chitau wapana kwa lemporo fita awia na baba andikie chenje lela mbata nuzi mbakwe ui And change the land, come on, I will send the 20 center of commit to come on. I will. Mugam Toro, Karnapasa, Kanaka Savita, and Lumi Sabasa. Was Varmutuma, Master of Vita, Varto Karampin. What? That Varmutuma will. He sent a commit. Ui Musa Jau. Uyu arikusendeswa nesendera komiti sasara manje atatupa nendure garo akapara kuzi kuchapaka kukanasi enamusiyara nao wakafone waiwone munhu wesendera komiti akakuti iwewe kuma akakuti iwewe ila utundibatsiri panhau ya maume maume atinetsa kuya kuna nenhoroondo dzekuda kutanganisa iwori musoja umenye I'll send this place also in the Kakuisa Proto to check it in. I was a Mira.
Nasi nada kundi kuzi ya kutimufuru wangu wa mtumwa wakume wakaza huru
maoko mesenda rakome. Namu kinora ita futu wa rume senda rakome. Senda na maya ya waiwa na maya kumela na maza. Wakati wewa rume wa shindiki mesenda rakome. Wari kupusha wa rume wa kuwapusha kuwapusha. Ete kuwapusha. Bada amuhi ina amulume. Amuhi. Macheka. Macheka. Antini utawari amuari nasi. Anything to do with this. Ndashuona sabaki rongera. Kani bandiro kengere mkwanza. Yarekula kukupa ya tuma. Aliso mira kukupa tuma. Yoko kimira kukupa kare. Maifaba ni tota. And yes, nima kufaba ni mota. Mne tiba, mnewe na wengi mefani tiba ni mota. Mabuda kundura. Ina ndifeso uma ae. Ndifeso uma ae. Amen. Amen. Ii totala muro esende la wambi itamene se. Kana mne simba. Kondinya ae. Kwa simba ae kana rikumi. Kati pete la ne. Afite na riku kwa kufumbwa. Dora kufa tani. Uy, ndaka misa mjeri kwa de desi. Ndika utababa utijayati masakari kukwena natoka. E natoka, aruko niyanya ima chende kutuma. Ana utabe kutuma ni suro. Ndona kumuza kwa kapiwa. Diri, rekaste. Uy, akati niji shika, dupa uya, utabe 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 de chini. Chano si yao tandini wa drinka ya nwe kukaskeda, drink, drink, ritiko suma pana. Aunawe na mbohosa wangu pana. Ayo wapete, ayo dati wewe, auna kana mbohosa. Uli chimbo, ita usenzi, yesu wa kukosewa, yaka baka noro kororu chimbo. Auna position, ino pura, ye protocol and security. Autauri central committee, autfambini central committee hii. Aina munu, aino famba na ayo. Avana position yakakura ikutwa family moon vanhu vandaka isa baba sai ndakatwa rapo siwar ndikavara pira vaiwar ndikavoitira zvose kusvikira nhasi andiri kutaura izvozvo unucheche ibvaipa unofa uremukadzi une vana vakachekita vaino chekita vana vanhu mudire mbiyayo baba kana vamuera samudire mbiyayo. Akumera kumudi rembiyaba. Balas. Ikagoga iswayo. Utuma nyatsit. Lazima umem siya o jamtauri. I'm going to tell it. He's going to deal with them. Kana ada zezo. Ano ti boy. Amusiye mi. Ifudendo se zale mo meni. Amusiye mo meni. Mauma atuko faka tora chechi ino. Kwa zi mauma ane chechi ya kekato sikuri ane chemi. Yeso kutari. Apa pana chi jagaipa. Trikumo beza achi. Trikumo beza kwanza kutitie ine ba prayer. Ya piyo tawa watu prayer. Ndo kumbira wakuti ba protocol security ya kia juno zishomanana. Kana mawe ya kuno zishomanana. Ndokumira dana aposo wa sumu ke kuseri kwa wuku pevani. Aposo wa sumu kai. Dana aposo wa sumu kai mose. Proto kwa sebena kupicha. Ndipeo paedo. I'm watching you. And God is watching you. Amen. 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 In the beginning,
created heavens and earth. Now earth was formerly, there was nothing, totally nothing, formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. And God said, let there be light. And God said, let there be light. And there was day. Mwari ndo kuona kuti zvakanaka kuti zuva ranhasi resvondo ino inonzi St John Apostolic Church of the whole world, a prophetic, evangelic, a Bible theologically a church. Viewers all over the world, wherever you are, when God created the earth, heavens and the earth and the universe, chakataka kugadzira akati leti thebichi and let was nenoo futi ndinoti inini nhasi uno St John, let there be light, and light must be there. Ngatore maoko, ngaturere Jesu maoko, ngaturere Jesu maoko. Mubhuku ravaRoma kubva pana 8 chapter 8 kubva pa 1 verse rinoti, there's no total condemnation to those who are already in Christ Jesus. Ngataure tese, there is no total condemnation to those who are already in Jesus Christ's name. Yabva yati futi nemhaka yekuti makauya kwandiri muchiti munoda ruombeko uye munoda kuti mugamuchire simba, protocol, whatever is happening there, protocol, whatever is happening there, make sure you maintain order and peace of this day. Can I have the Bible? That is what Pakutanga Maragati, Nabu and A. Nabu and A. Chieta, Chieta, Nabu and A. Nabu and A. Nabu and A. Ndinakuenda kutsamba yamutumwa St John yakanyora ari bofu yatoti Revelation 22 from 1 chapter verse paanoti iye, then the angel showed me the river of the water of life. Mwari ndokundiratidza rukova rune mvura yeupenyu, as clear as Christ, yakachena sezvakaita diamond rakapolishwa, flowing from the throne of God, ichierera service watangira pachigaro chamwari baba. Nhasi taita rombo rakanaka rokuti zuva ranhasi ndiro zuva guru rokunamata, zuva rakanaka guru ratakatarirana naro pano, zuva guru rakanaka rekuti tigamuchire mweya wamwari unoyera. Saka mese tarirai kuno, ndichada inini kuti ndikuintroducei nekuapoinda nekuanoita nekubva ndaita inonzi impart authority, knowledge and power. Haleluya. Apostle IGP is order in order. Order in order. Everything is okay. Can I have a microphone? Munipiro Apostle. Apostle Magombo. Yes. Why Mako Apostle Magombo? Verse 7. Hallelujah. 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 Hey, please say, man.
Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 I've got to lose a president long, right? Yeah, if I love it, Apostle, he died. What is that one? Hallelujah. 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 Hallelujah! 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 Apostle John. Jesus people, amen. Amen. Jesus people, amen. Amen. Hallelujah! Amen. Apostle Manyarara. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Apostle Daniel. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Apostle Matthew. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Apostle Philip. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Apostle Matimana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Apostle Joma. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Apostle Elijah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Can you submit yourselves to heaven? Submit. Submit, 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 submit. Sleep, Magobo, sleep. Sleep, Magobo, sleep. Sleep, Magobo, sleep. Help him to sleep. Submit, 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 submit. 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 At the same time when you're submitting, you are submitting, submission, submission. Submission.
Saganas, Rusi submita, Pamperi Pen, Utini Baba, Give Muranda, Chindi to mine, Did you make? For the first time, Nasi do Pandisha is on his good or no, who comes up. Was a manuda with the Bible. It is written in the Holy Bible. Maron, Musa, this is a Quran. This is not a Quran. This is not a luminous book. This is a Bible. This is a Bible. Your heart, your mind, your everything. You see? This is not Quran. Hallelujah. Is that okay? Yes, I'm mommy. Hallelujah. May grace and power from today until the end of the world. Thank you, Jesus. From today until the end of the world. From today until the end of the world. From today until the end of the world. Until the world understands and know that Jesus Christ is the King, the Son of God, in Jesus Christ's name. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Jesus. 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 May grace. May grace. May grace. And the power of the Holy Spirit continue to flourish in your blood. Thank you, Jesus. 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 Baba. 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 Ini ndapeza pangu. Nekutiri swara nasi. Ndora makataura kuti vapostola. Vari gumi na vairi vakwana. Kuti vachitanga kufambira basari mimba ino. Vagosvika kure. Basari nirioneke muzita nemuropa raisho ni Jesu Kristu inotaura mbiri ya mambo Jesu Kristu ya makarwadzwa naye pamuchinjikwa na nhasi muchiri kungorwadzwa tingana zvigone kutendeuka. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, amen. Ndokumbira kuti musumuke vana mai fugamai vana baba vana mai vetsitsi 1 2 3 fugamai. Vana baba fugamai 1 2 3 Rauti timbe verse. Yeah. Una baba. Yeah. Udenga. Don't be a night, Baba.
Shall be the day that you are going to prosper your people, a day that you are going to give a total breakthrough to your people, a day that they are going to go happy back home, carrying the seed, a power, a prosperity, and everything that is in it. Thank you, Jesus. Amen. Abra bosunga chisunga jei mube papo muende kwa munogara anaposo rambe mana kugama amen amen biri be abirona pete biri Joni Benya Siti Joni Benya Yebire Urupano Banika Chigara Eipas Gara Eipas Gara Eipas Amen Amen Amen
Glory be to Jesus. Let us give a pump pump to Jesus. Wanotenda zvavo ngavaropafadzwe. Wanotenda zvavo ngavaropafadzwe. Thank you, Jesus. I have introduced this prayer. This prayer is a prosperity Iowa. I see a man, a power. Rinogadzirisa vanhu mari. Iri pawa rinopfuura munhu akaromba anoromba anotsvaga mishonga yekurima. Mbobomo, Bluetooth, minamatei, ine simba rakapetwa katatu kasingaita sei? Kasingaguri. Zvandiri kuita manje nhasi. Vana anapostle Sungai. At the same time, vanobva kunorth, ndoda varume vatatu vanobva kunorth vari maleaders, vanobva kuwest vari vatatu, ndoda vatatu vanhu vane pano, vanobva kusouthern side vave pano, where that is southern side, Bedbury, southern side, South Africa, vanobva uku kumapurezwa, where that is Mozambique, where that is Mamutare, ndoda three vekuku, three vekuku. Meda Momira Ndiwone kuti muri wangani. Three from western side, north, east, south. Ndoda kuti umire paside bhozi nguva yenyu yekumira vasati yakwana tichiri paprayer. Apostle Makombo. Tena kumakumberi tenderai tazvekuteerana. Teeranai. Nhoka imbiya pawana. Wani mbiya. Inhoka imba magongo mitambi dzemumwe munhu. Ingonhoka. Haungana wani kaenda kwandiroti. Chitambi dzai kuna baba vari kutokupesira pamuri. Avo baba chiwechi. Apostle chiwechi. Patani. Mweyacho torai futi. Tambi dzai. Baba Apostle Thomas. Wani mbiya yacho. Provincial leader chayamapo. Uyae mutambidzwe mbiya. Munofamba nayo kana masvika pandi kuda tiende. Muchazopa Apostle Mapfumo mbiya ndati muvabatsire. Ya. Dzana tumbiya idzi. Right. Chenda mimire kwa Apostle. Apostle Matima, we are embattled here. Tauda kupeta mna matowe kwa zarinu, andilo zene. Tora embia, kamshizaya Apostle Philip. Sanya inakulasa mpura makumbura mpura sewa, tukwada. Tora ime mpia Apostle Elijah. Kitora yu ini. Mama, Miriam ipa hapa makata ya mkata. Aposo. Po. Edai, Aposo. Edai, Aposo John, Edai. Tapi zai mbia yue kuna Aposo. Ipai baba. Mbia. Iwe. Ipai Aposo John. Mwenda munu mira pa mama kamira kumadokero. Zishonga, nipa. Aposto. Uyaya aposto, aposto denyo, ilia mwashire mchasa. Urofana kuwa na nguwe uti mpati, uwe mazidwa. Ya. Nikura mba nchitari la. Na uwe mkura mba nchora yine mkazo, yikuna mba na uwe mba kwenye antumi fare. Vanditira zvana. Data zvita sei? Ida mugare pasi. Iye zvino rakatarisa muri bhashura zvino. Mune mukadzi irini. Ida tipa mukosoro tipa timbotaura nayo. Mupe mikrofoni. Timbotaura nayo. Mupe mikrofoni timbotaura nayo. Wozari kuramba kufita pana apostori vari panapa.
akora kau pamer pagi pagi punya gombal agak tu cewa kan, mana kau cerita? Good. Saya akan buku pengguna, yau tu muka di sana muka dua kali 3 months. Amen. Bapa sinoma, bukan sinoma merubi. Wei aku muka mana yang kau sen? Iri guru baru panika. Amen. Why did you go to that? Why you go to that? Why did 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 you go to that? Asini ufu na chuo zero chuo zero chuo zuko mbakwa kwenye mkazi, akuna umira sahihi na zee. Asa asina karama mkazi ni arudo ramba, barpana ni mtendere, utarore mkazi, kana mfundi sisi nuno mchina kutanga, muna bakuno ane ndo karama sisi mkazi wako umrati za hizo sisi, mkazi wako ano unawari online, achona sribitika, niluti nini amani aposto Daniel. Chechino, desi, ine tasechi, atite sunyama pana. Mfundi sinume, nemsuwe sondo, wano pita kuruwa. Mwenda muka, diri seizai, wani gira a written, detailed, kana mea wataroka, machala muma u, dendo hapa mtime 3 months, kana mamu na chanwa, ndika wana animo mkazi, Jibril ya pasha, wazi antisikuda kutipave ni mpostori, asina mkazi. Chakana wakafiri, wenechi? Kweta utarambe, utarambe. Wombaye rinofana kufishi wae. Wae mbili katimbe. Let's go.
Apa, apa, apa,
atore ivu apa hapana munhu anonzi uyu hapana aivu munhu wese unari mumiriza maturu amatora munhu wese kunzeka sidi cheke munhu wese tora ivu rani tora ivu rako ukaregera hamene zvako mamachide vamatora that's good. We are now approaching another dimension. Uyu ndiwo munamato unotauriwei ani nani anotenda nemburi yake vachagamuchira zambuko ndati ani nani anotenda muchenjere kuzvipiringisha imama akuda kusvika sarvisane nengoni but do not have it. Touch not my anointed one. Kana makutamba tamba energy nezvimwe but don't touch the man of God. Once you touch the man of God, you are in trouble. Zvese zvinopera, zvese zvinosiza, and you come back. What you need to know, zama zvakaranda kaita seed mukati mevurume ropa renyu. Sema zvakaranda kuita izvozvi, this is seed. Amen. Amen. Ndiya idzodzo ndiri kukumbira mwana mudiki wechikomana vanokwana kuita 12 vechikomana vaye kuno vana vadiki vanokwana kuita 12 2 1 2 3 3 4 4 5 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ava varume ava ngavauye apa. Thank you. Wow. Thank you. Wagona. Yeah, wagona. Wamanya. Vana kumhanyira pasina. Saka chimira iko. Idai muno uko kuna sector general. Idai muno mira iko uko. Yes. Ndoda kuti tichifana kufana tichiimba zvedu handiti nai mazuva umazuva umazuva imba mazuva mazuva Manimba mazuva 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 Imba uchi mazuva
Punya zero, but I frame you mouth of Guruji, but I frame you more of Guruji on your right hand side, wherever you are around the globe, wherever you are, but I frame you. Hope that soil on the right hand side. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sumuka mpuka, mimino kupuka, baba chiseo. Ipe mpuka, mamsa sumuka. Makatari na mkwanza imo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sumutairo koro enyu kuno ndo ne vrenyu ita in the name of the Father. Baba ndiri pano ndauya. Ndapukama mugwanzai. Kuti zambuko rangu riparwe. Inoshuwa negodo. Kuti Mwari womudenga munditire zvakanaka. Notaona dhakare pandinogara. Dhakare pandinofugama pachinamata. Dhakare pano paJerusarema. Ndinochirangarirai kana neniwo. Ndakaberekwa murudzi rusina chinhu. Une nhamo inokonona. Namo isingapere. Nhasi nezita raJesu. Nhasi nezita raJesu. Nhasi nezita raJesu. Ndinotsvaka kururamiswa. Chibai makosumuka straight away from there. Stand on your two feet. Stand on your two feet. Everyone. Apostles. Stand on your two feet. This is a very powerful prayer. This prayer is going to drive us, walk us, run us, take us to another dimension. 2025 is another year where we are going to celebrate the birth of our church in such a beautiful style. 2025. 2025, Mureza we Zimbabwe, Mureza we Church ya Pano, uchaburuka pamusoro pegomapo. Pachaiswa mapango marefu, achagadzirwa anoburuka Mureza. Mureza iyoyo, nomusi wemande musvondo ramunoita Pasika. Mureza wenyika unoramba uchiburuka, asi Mureza we St John unobva waenda pasi chaipa 3 meters. Mwere kati 1-2-3 meters. Kana madaro, nomuswe chishanu, 7-6. Varume guna wa irana apostol, neva mwadika waripo. Muno ende pa gumopaya. Mota nga kusumu za mrezo, ya mchimba mtunga mirani. Mrepa mchitichi. Chichengete mtunga miri, kaburemi. Katimbeka. Chichengete mtunga miri. Chengete mutungamiri. Tungana mutungamiri. Mutungamiri.
kubira mutunga amiri ye mutunga amiri Mepa mapesma gani matatu sezwa ndaimesha mokwiza mureza wenyu saka kana inini oti sisipo ndazotorwa nenguva nokuda kwenguva noti panyika tigare nemakore ose tinogara tinonguva tobva taenda kumusha mureza iwoyo ndozvaona kuita munyango nemunhu achazoita mushoo panyika kusvika kumagumo kwenyika mande unobva wangodzika 3 meters so hadisi wosundura chiguruka uri pa 3 meters panouya murume ei pano mavatongokwidza musi wekufriday watekuseni yobva yaita mutumbi mutata mazananti chishanu mugowera nemutosingati nekuzoisunda sumudzai zvakarevhurei tinamati apa ndakunamata ndina baba vari kumusoro kudenga nokuda kwoushe hwamakagadzwa nababa venyu pamuchinjiko takaramba zvose zvinoti asitatekuri edu tikaramba zvose zvinoti vakafa vekwedu nokuti tinoziva kuti kufa kwavakaita vagere pamberi penyu sevanhu vakawana denga ava vanavo ndivo vana vaSt John Johani wetatu akaondoka chuwa chepatmos akati wamufu nokuda kwetsaramuro kuti zvose zvaakanyora akapofomadzwa pachitsuwa chepatmos kugreece zvigozadziswa nhasi matimutsira simba repfuma matimutsira simba rokunzwisisa matimutsira simba rokuona muono wokuti gore renyu riende mberi baba rokwafadzai sangano rino nekuti sangano rino charangosara chote sekutaura kwamakaita ndeupfuma yekuti vanhu vakwanise kuvaka gore renyu vanhu venyu ngavaropafadzwa vanhu venyu ngavagoerwe simbei ngavapiwe muzita nemuropa racho redu Jesu Kristu amen. Anapostori vekumadokero batei mbiya dzenyu vekumadokero batei mbiya dzenyu tora mbiya dzenyu saiirenyu momwe saivhurei momwe saivhurei momwe right tena tenaisa tena apostle John tenaisa lukasa lukasa isa apostle John yeah, so what are going to do you read they follow behind you kana masvika kwakatangira zambara panotangira zambara mora zambraisi mosara ivhumu so munotunganirira modira modira muteerwa nevakomana vamune mapedza vakomana obva dzokera mundasa dzavo modzoka kuya panapa ndokumbirawo kuti apa pagadzirwe nzira kusvikira kwakaperera vana amai apa pagadzirwe nzira kusvikira kwakaperera nababa ngapagadzire baba mabwe ngapagadzire 3 meters dzakakwana ngapagadzire 3 meters dzakakwana yes ngosevedzana nemama muchadzokera pakare kwaduduku musaita zvekupushwa chibva matofamba apostle Matthew chibva matotora moperekedza baba Daniel mwiri pasaiti vana mama garai pasi vana baba garai pasi kana mangovhura chete nzira vana baba vari kuenda kunoth ibe matofamba mototungamira kosonatimana tenderai Ndinokumbira kuyerezwa
Thank you.
Pana
baba tataita zvimwe zvakara kuita kuti tipete basa. Ndichakumbira Apostle John kuti muuye kuno. Ana Apostle uya kuno varume vari kudani. Apostle Friday. Wapedza mwana. Tuweti. Varume ivavo kana vachienda Apostle Friday. Kana varume vachienda vachibva pano nhasi. Vanofanira kuvasvike kumba kwavanosongoenda ikoko patataura. Vonorara vari panzvimbo iyoyo. Wofuma kusina tira vachibata mutero vachibva varongedza mbiya idzodzo kwadzanzi dzirongedzwe. Ndizvo. Amen. Ndirikuye uchidzwa zvinhu zvanhasi ati ndagadzira kutaura. Munhu wese ane vhungu. Kune vanhu vanoti kana ndikataura chinhu chevana vangu veSt John, ivo vanozoda kutaura zvinhuzvekune pasaidi. Vanhu ava varambei, tinovareplesa nevamwe vanhu vanyowani vanini. Varambe vanhu ava. Tinovareplesa nevamwe vanhu vanyowani. Ndakakuudzai pano kubva mumisi mitatu tikapinda mupasoro. Tine mutoro mukuru wesimba rinogadzira pfuma. Torai nokorai zvirepa papiri pamunogara. Nokorai ivhu repachechi pamunonamatira. Nokorai ivhu repano paJerusarema. Iwe ndokubva wakutaura kuti ivhu repamba harina kumbonzi rinodiwa pano ivhu repachechi. Unoona Satani ari muvanhu venyu. Vanopenga musoro yana mbuya wavo. Vakomana vari ku Apostle kuudza vati vakomana vari kuzeza kungoswera tirara pasango vasitomboziva kuti yavo minamato yakutenda pachi yakutenda pamberi kutopfuura izvo. Ungamhanyiri kunorara mune mudzime waugara uchirara naye makore nemakore. Ukangosvota nhasi sandechete wasvotedzwe iwewo. Vesa Vashure, uyai baba. Vasati vafire. Uyai baba. Pasta matemachani. Baba Buzda. Sit down with him now.
Vata kuda kuti tiite mushure memazuva gumi namaviri vaimbi vedu vose vanoimba musango wegospel vanofanira kupirwa navo gomo mazuva matatu zuva rinoti muvhuro chipiri nechitatu Baba special Baba Solomon Kaboroma Where are you going? I have proven to him, I want to go. Amen. Amen. Vano zvatakuita muridzi weguta reHarare, provincial leader, uyai. Provincial leader. Ndoda kukupai junior provincial leader. Ndakati munokwana kuti vangani vatatu. Makore matatu akwana. Saka ndoda kukupai provincial wamunotuma iye akutumika ave wesvondo asave wenyika profeti uyai uya profita leader muwerei maoko saka wobatana nababa vanhu vanoda kuuze vanhu vanosenzwa nevanhu vakawanda sei vanhu vaya vari deti ndo vakamutenderedza so but hazina vasagodzi tinozvigadzira zvichatei zvipera pano pano patogadzira pano tongotaura chinhu chiri se chinhu chinongoti se ndofa kungagumbuka nhasi haungofa watatende zvawagumbuka ruramai ruramai kwamurudzi rumai ruramai ruramai hapana vaimbiri vanodaro ruramai ruramai kana vababa ruramai Amen. General MBC JPB, we are Kuno, Tuma St. John Brass Band, Varere Moko Achoya Kuno. MPP Sara, 1 minute. Amen. Panapa ndichada kuti ambasada mamotitere mumboti mumbotipa mbiri namai
Ichimbo sarura basa ndirikuenda kwese.
ndinota dzandichito ziva ndichiti ndichare ipo pese paya pandaire zvandaiti ndichare Unganganganganga spanguza ndare. Thank you. Anega sana. Une murume ari kuchema, ari pamuchinjiko. Ari kuchema rudo. Hakuna achingamufadze, agere kuseri kwezuva. Chinogunda rudo. Nemadhimoni anozviziva mumba mune rudo inoku eredia anotya rudo Baba Guy, Timbos, Kukwaziswa, Nokutirwa, Nomkuru, Constituents, Baba Cham Swanza, Sangana, Nivan Abishun. Amen. Hallelujah. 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 Baba, Mutumwa St John, Ivurangu Nagamata, Ivurangu. Doda buku mimi sahi kuti handina mwana wando terera ndoterera imi chete haleluya ndoda kukwazisa mose muzita ra Jesu amen mukandibvumidza baba ndirogona kumbotaura 1 minute mapolitician mukaapa microphone buku ramwari bhaibheri rinotaura kuti kana wakomborerwa rega kuzokanganwa kutenda mwari. Ivhura rakatsika reJerusarema mutumwa St John ndorakanamatirwa chamuchiwanza kuti ave MP. Asi izvo zvidikidiki izvi. Pano ndauya pano ndichinamatira MP wangu ivhura rakatsika reJerusarema ndorakanamatirwa baba Dr. Emerson Munangagwa kuti vadzokere paupresidenti. Ivhura rakatsika iri. Zvino ndinobvunzwa nevanhu veconstituency kuti development chaita sa Mhondoro kubudirira chimwe chete chaita sa Mhondoro kubudirira iyo yakazvarwa mutumwa wamwari inoshaika tara inosvika kuno yakazvarwa mutumwa wamwari ndauya kuzochireru ndauya kuzoreurura nhasi chaita sa Mhondoro kuti chibudirire paisarudzwa vatungamiri woita ma MP worega kutsika Jerusarema ukatsika Jerusarema waunza development haleruya regai muone 4 years dziri kuteera zvichaita Mhondoro hezvo ndiri pano nhasi ndachitaura namambo tuterere ndikati hana yangu iri kurova anga akagara pasi zvikanzi chii ndikati ndindega ndauona here moto wabvira panapa ndindega ndauona pabvira moto apo pabvira moto nhasi kana kutomatsika pari kupisa panakapisa nhasi mutumwa anga akachamuka kuna chamuki yacho ameno kana usina kubata prosperity yako nhasi ndamubata akajamuka mutumwa baba vananga ndichiuya ndanga ndichirwara ndasingade kuuya tanga chida kuuya nemotikari dziri mbiri ndataza kudraivha ndikauya nevakomana vangu ndakunoti svikei patoget ndikati kune vakomana ndakaramba ndichinzwa zvandiri kunzwa izvi ngatirovei teni ndidzokere tichimboti pfuurei toget ameno kana muchaziya ndine
chana ndakabata ichi chiri kupi chakabatwa nengomana wangu chandakapiwa ichi ichi chekuisa umu ndakachipiwa na mutumwa St John musi watakauya gore rakapera tichikambe na ndichimwa tinawo zvikanzi ah vachingoseka MP dansanda MP bata ichi mfeke misa ndokubva ndaisa mashoko iwaya auya kwandiri tichingopfuura togeti nda MP manje ndikanzwa shoko renyu richitaura nhasi kurakidza kuti mamakaritaura ranga richiri shoko changa chiri chiprofita haleluya ndachitora ndobva ndachisa apa nhasi ndoda kupfeka gimens zvangu ndakapfeka hembe dzangu ndobva ndanzwa kuti nyevenyu ndobva kurwadza kwese kwanga kuchiita kwabva kwapera kusvika ndiri pano mutumwa saka ndoda kutenda Mwari ina hangu ndoda kutenda Mwari nekundiraramisa munguva imwe chete nemutumwa wake nekuti ukaziva pane tsime nyota inopera unorarama haleluya ameno mwana wese John uri panapa kuti waguta here tsime yandaona panapa kana waguta aita haleluya inini ndiri mporo ndiri politician ndiregererega ndirove slogani baba pamberi nemutumwa St John pamberi nemutumwa St John pamberi nevamunangakwa pasi nemhandu chekupedzesera hanzi pamusoro pegomo pachabhururuka nireza miri mambo zvinzwawo zvikanzi imwe yacho ichabhururuka iri pasi ne 3 meters asi unonge uri pamusoro ndewenyika mazvinzwawo ini ndatoparidzirwa nababa ipapo kuti vhangeri nekutonga nyika zvinofambidzana nekuti panzi pari kubhururuka miri apa mafurega zvichireva kuti kuva pano kwangu itori mharidzo futi iyo haleruya vataura baba kuti flegi yenyika neflegi yeSt John haleruya baba mutumwa St John ndaakuchikumbira ndisati ndagara pasi pandakauya ndakati constituency yedu yakakura baba asi ndakapromisa ndikati makagara mati muda kuvaka muda kuvaka muda kuvaka nhasi ndauya ne 1 ton yesimendi yekudyara sidhi yangu pano dzinaye dziri dzishoma kune vamwe asi shoko ramwari rinoita aita chakanaka azviitira haleruya saka ndaakukumbira kwamuri baba chekutanga ndodzokorodza munamato wamakaita gore rakapera ndinokumbira musati magara pasi baba munamatire mutungamiriri wenyika sadhak chairman vamunangapo number 1 Number 2 muraramire nzara yapinda mumusha weMhondoro number 2 vanhu vawane kuguta nyangwe nyika isina veMhondoro ngavagute muzita raJesu kekupedzesera baba ndauya kuzokumbira runyararo munyika yeZimbabwe runyararo baba runyararo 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 baba runyararo runyararo haleluya haleluya wakakomborerwa wakagara pazuva reJerusarema uri mumusha meSt John haleluya maita yenyu mutumwa wamwari Gara mchana unarebo. Ipapeni kwa mungara. Zora ya machia na wevu.
Amen. Gorera kape gorerino muna papasova mbuya wakati ndaona general baba makombe vanotungamira nekudzidzisa kutrena teacher mentor weinonzi mutumwa St John brass band vatengerwa motokari ne UK saka tsananguro idzodzo hapana woku UK yakanga ari pano UK yakanga ichitori online ichitori no futi pa Facebook ichiporofita kuti muchateka UK national leader treasury national secretary for UK please can you drive that car right here now drive it right now go and take that car and then chimanya kana matumi wabasa and then chimanya amen hallelujah hallelujah wakomana hey vanhu vamwari vako hey muzazaitazi ariko horioku siya yakadaro munhu yei osina uzikuenda zvekumhanya uyu amen saka ngatuvere moko United Kingdom ndakamirira kuti motokari inonzi mother kwandam iuye isusu pano tinongoita zvamwari zvenyika hatiita sei hatiite kana chiti nyika ndikureva kuti hatibike hwawa panama chandakuda kukumbira kuna MP vachiwanza ndechekuti isu tinofara nekutungamirwa nemukuru wenyika vaemerson dr rambuzo munangadzi isu tinofara kuti president vawana uchairman ari kufara pamwe chete nenyu kuti kutonga sadha kwegore rese kwakaiswa mumaoko mapresident vedu vamunangagwa ngaasumuke achirova maoko asi kana usingane zvako uri nharadada ramba wagara pa vamunangagwaaaa imba manacho chini makanyako chitiji kutiji ndozvinoreva kuti St John munofarira president wenyu hanidi zvino taakukumbira garai zvemupasana mai nai baba taakukumbira kuna MP gore rakapera pamatumba honorable MP legislator baba muridzi wekonstituensi nobachiwanza takakutaurirai kuti kana Mabhiza vaita birthday vari kuuya kuzopa constituency matarakita mana zvino ndiri kuti honorable MP ndiri kuti inini regai ndikudeedzerei muzvina mari auye akutaurirei wochienda kumukuru wenyika iyi nyaya hasi kumboda honorable minister for provincial provincial state provincial affairs and devolution amaicho vanhu pano kunge varipo mutsviti vanhu pano kunge varipo MP wedu vanhu pano kunge varipo president wenyika vanhu pano kunge varipo saka takikutumai toenda mukuru wenyika kuti muchinotaurira mukuru wenyika unoda kukokai kagoso komishina madharakiti yakuti paanorimira constituency tipe inonzi